Right. Topic yo mrikuona andina time ndine flu so ndongotora ndongokurumidza kubetsera vanhu. Right. Maiona title murume ndine cough drops. Cough drops abva kuZimbabwe. Thank you so much. Vanandipa cough drops. But ndine flu. Saka zvichaitika ndezvokuti kalive akandoti kaite short. Kaite short. Mukona ndakuda madziwa musazosema because ndine flu. Cough drop. I don't know my cough drop. So, there goes the now. Right. This is for the guys. Barume. Yeah. Boys. Topping Murugione. Kana uine mukadzi ari between the age of 35 and 40 right now, hazvina basa makaroorana rini, hazvina basa kuti uri happy sei, mamuri happy sei, makaita white wedding yakaita sei, hazvina basa kuti as long mukadzi wako ari between the age of 35 and 40 ngaendikupei tip, nzeve yangu iri kuunga, ngaendikupei tip. Bandolati live ikhulumiza parent. Ukanga une murume, une mukadzi ari between the age of 35 and 40. I will repeat again. Mukadzi uyu makadana makarona dara, you think the world of her, you love her, now maneva na urufunga kuti mushwaka penga. Let me tell you, address your marriage. Between the age of 35 and 40 ndo panokotsera varume vazhinji. Varume vazhinji ndo patete akakotsera. Techo kuti vakadzi vari mubhegi. And ndo panoparara marriage dzakawanda papa. Ndauchikudzai. I'll tell you why. Pane zvinhu zvakawanda zvinoitika between the age of 35 to 40 pavanhukadzi zvatisingazive isusu varume. Nokuti dzimwe nguva ukaona live yangu ukazviziva unogona save marriage yako. Rudo gwevakadzi vese vamunavo mudzimba ndo parunofira between the age of 35 and 40. Don't ask me why. Maybe that's why kwakazonzi kune inonzi midlife crisis. Ipapo kwaona wakatadza kurambana nomukadzi wako ari between that age 35 to 40. Unogona marriage yako inogona kusurvive unless ari a late developer or munhu achiri patient, kana maybe makaroorana a year ago. Kana uri munhu wanga makaroorana kudhara patova nemakore, panosvika mukadzi the age of 35 to 40, ani munoona zvinhu zvinoitika zvimamiscarriage, zvimwe zvaakamboita ne28 years, chichi chakamboitika mulife menyu pamakore apfuura, zvinoita revisit mukadzi anotanga kufunga zvimwe zvinhu zvakaitika 1982. I don't know why. Anyone tombozivi psychologically, someone needs to study. Pane zvinoitika pamunhukadzi between that age zvokuti iwo murume unenge usingazivi uchitoenda kubasa uchifarira vana, and that time varume vazhinji memuchifunga kuti ndikachengeta vana zvakanaka mukadzi wangu anondifarira. Izvi musingazivi kuti mukadzi akutoda attention. Ndo panoda attention mukadzi, ndo panoda attention yese ipapo. Andichiti attention yese ndorava attention yakafanana neyaya waimbomupa achiri musikana. Kana pane time yaunofanirwa kuti baby kakumukadzi. Sorry guys, my lips angu atsamuka neflow. Kana pane time yaunofanirwa kuti baby kumukadzi, ndiyo time iyoyo between the age of 35 to 40. And kana pane time ichapera marriage yako, handisi kuti achakuurira, but pachapera rudo rwemukadzi, ndiyo between the age of 35 to 40. Rudo gunopera arimo so. And anenge achizviziva kuti you are the best. You are the best option available. But anosvika pastage yaanongofila kuti no, she can't cope with this life. And ipapaka anotomboedza kukuudza. Dzimwe nguva anogona kuti let's sit down and talk. But iwe murume ipapo ndo panenge wakakotsera zvokukotsera zvezvi.
varume ndo patete karelaxa zvokurelaxa zvezve zvisingatomboite. So how do you do this? Revisit marriage yako kana mukadzi wakari between the age of 35 to 40 and be very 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 careful. Make sure unomupa attention, make sure unogara naye pasi pasina vana vanaenda kuchikoro, gara naye pasi, bhuka hotel, enda naye, siya vana somebody babysitting somewhere, imboenda naye for a one-to-one between the age of 35 to 40. Remember, kana une mukadzi wako right now, it doesn't matter until you look happy, say she looks happy, say just do it. Unogara naye pasi kana kumupa bepa riri blank, baby imbonyora zvimwe zvinhu zvaunofunga kuti unoda, give me your vision. Ipapo ndo panoona kuti mukadzi muchiri mese here kana kuti akaenda. Ukaona achitadza kukunyorera vision yekwamuri kuenda, shamwari wakatorambwa, musha uri kutoparara. Ukatanga kudiscussa zvemaplans zviri 10-15 years ahead, ndo paunomuona kuti munhu ari kutofunga kuti lava pachina. Ndo paunofanirwa kunzwisisa kutoziva kuti marriage yako irifamba sei. Man, siyai zvebhawa panguva mumboita meeting nevakadzi venyu pavanenge vari between the age of 35 to 40. Kudzai, this is the most important topic. Haina vanhu vakaitarisa, but bvunzai vakadzi venyu vari between the age of 35 to 40. Pane crisis iri kuitika ipapo pavakadzi vavo. Mental illness inokripa in zvinhu zvakawanda. Ma-after effects ema-miscarriage. Do you know sometimes kune miscarriage yakaita 2002 yawatokanganwa iwo asi akanganwe. Unogona munzwa achiti tanosangana nemwana wangu, ndifunga ndomumwe mwana ka wakaita mumwe mwana wakanganwa here baby 2001 pandakaita miscarriage. That's women for you. And between that age of 35 to 40, chero virginity yakanoiremember kuti yakaluzwa sei, why and how, and some of those things anenge asiri accurate, anenge ane imwe mufungiro uri a bit different from iwo zvaunoziva semurume wake. So talk to your misha mizhinji iri kuparara ipapo, mukadzi ako unotena 40, especially 38, 39, 40, panenge anoita a different animal. If you don't address mukadzi wako between that age, marriage yako inenge yatoparara. Vamwe venyu muri marriage momo makatorambwa kudhara because makatadza kuona behavior yemukadzi wenyu between the age of 36 and 40, 35 and 40. Pane machanges akaitika. Akati, Teddy, nyokuinda kupa wanchaifariri. Ngati, been married for 20 years, ndomuziya uyu, ndobasara. No. Chese chanenge akuudza between the age of 35 to 40. Mukadzi ari kurevesa and ari kurevesa. Akati, one day ndichakurambai bambo, haisi joke. Mukadzi akataura, kana kuti mukataura uchidaita maplans kuti in 2000 uichazode, dzimwe nguva tatorambana. Don't ever think it's a joke. Between the age of 35 to 40, mukadzi anomeka mamwe strong decisions awangu asingafungiri. Varume vazhinji muri kurambwa pa that age, muchitoita stroke afterwards, kuaffectwa nekuti zvinhu zvavo zvinoitika so randomly zvokuti nyange newe unoita sengawarohwa netsvimbo, unoita sengawarohwa nezvidhoma, unoita sengawarohwa nezveusiku, achikuudza so mukadzi kuti handichakuda. What? Are you joking? Iwe uchiti enda buda amba mangu enda, ushunga tanodzoka. Anenge akakudecide. Remember, pamunotozorambana papa anenge akazvidecide kudhara, akarehesa, akatomboplaya. Anodecide achiplaya, achirehesa. Iwe usipo uri kubasa, achiimagina watobuda mba. Wakazoona kuti handichakudika. Hafaniri nemurume anoramba mukadzi ipapo. Mukadzi ukaona kuti asha, it's over. Zvinhu zvaakaplaya, akaacta, akaplaya probably years, akadecide ane 35, ozokuramba ne 39. Iwe panongochiti the storm is calm now, chikepe chayambuka, no more storm, ndo paunorambwa nemukadzi. So guys, it's very very important. If you want, I'll do this topic again. Between the age of 35 and 40, revisit
mukadzi wako gara naye pasi mupe attention. Ndo time yavanoda kufamba vakabata ruoko iyoyo. Ndo time yavanoda kufambiwa navo. Ndo time yavanoda kuendiwa navo shopping. Ndo time yavanoda kukunzwa vachidada navo. Ndo time yavanoda kuti pachechi kuti that's my wife. Ndo time yavanoda makiss. Ndo time yavanoda attention. Ndo time inofa marriage dzenyu mese mese mucharambana. Vamwe venyu makatorambana izvozvi. Kadzi nyari 36 muri 55 muri kungati makapenga. Makatorambana izvozvi. Asati akudza izvenyu pandizvo. And this is true. Zvinhu zviri kutoitika. So what? Between that age of 35 to 40, there are a lot of changes that take place on a woman that if you don't address them, you will end up single. Sange isusu. Right? Even mudana nevarume mudana nevakadzi vari muri 45 muri kunyenga vakadzi vani 25. Yes, zviri kunakidza. But as long as you remember, panotena 30, 35, 30, 40, uchaita readdress contract yawakasaina. Because ndakatochata ari mbegi ndo pamunohurirwa ipapo. Ndo pamunorambirwa ipapo. Help here. Kana akaita miscarriage before zvichimuaffecta, zvinomuaffecta and to come back. Mana postnatal chichi depression ndo padzinokika in. Stress. And usually dzimwe nguva ipapo ndo paanofirwa nehama. Anofirwa nesister yake, anofirwa vakafirwa akaita rufu runenge ruri pepa. She will come back. Kana akashekerwa nababake, she will revisit all that. And ipapo ndo panotanga kufunga. And mukadzi kana akafunga anofunga. Communication isusu ndo painenge akafa kufa kuti fimu murume anenge asingatombo communicate kana. Nongoresa zarabikwere ndo jere yatirare. Mukaka netirare. Kandona ndararo sandimutsa. Bonde ndo pamunorinyuma kunyima hankozonga kundinyima boy. Yes, apachina my feelings. Love yafa. So guys, if your wife is between this age and slightly over, sit down with your wife, talk to her, give her a blank piece of paper, tell her to write things, her wishes, her vision. Give her ukaona sina vision, it's about to perish. And he who doesn't have a vision, kuparara. Undaona marriage yako yaparara here, gara nemukadzi wako pasi, womupa pennies, kana usina pen, yokutumira mapen, mapen ndinawo hobe. Womupa pen, womuti obepa, imbonyora zvaungango improve pa marriage yedu, zvaunoti these things. Anotanga aseka so, but be serious. Listen, my wife. Nemo wakazi, gara imune list, makamira zvozo. Between the age of 35 to 40, nyora vision yako, zvaunosivira musha wako, zvaunosivira kuachieva. Ungava kutenga imba, ungava kutenga zvinyore pasi. And wotsanangura kuti munhu wachanga unaye paunenge uchizviita zvinhu izvozvo, uri kumuona ndiani here, kana kuti uri kufunga kuti anogona kutokuudza mukadzi kuti I know what, you will not be the one because haunditeerere. Teta torambana but ndichawana umwe. And ndozvo vanenge vachifunga. A lot of their thinking between the age of 35 to 40 is distorted. Vanotozoita come back to their senses vamwe vacho vane 44, 46, 40 and it will be too late. Imi munenge matorwara, matoita stroke, pamwe matofa, pamwe matoroora vamwe vakadzi. But while you can, try to save it now. Because unoda mukadzi wako. And I believe you love your wife. This life, I say my jokes, it's a very, very, very good life. And I mean it. Ichakubetserai. Ndonzi Fizo Handi Leon Mapira. Thank you. Ndakuta ndine flow saka ndina time. Ndine flow. Cough drops sangu.